The doctor has to borrow you one. If no one tell our child to me, Mumurized, Emily, one of the times of Wagadi, about by me, and the watcher wine, and the bus of you go show it. Ah, see, as long as the tea nine, there's no less in I. I tell you, as pass my bag, as today. my brothers are good. Umani shambulana Fumais weka adzo shambulana wenza kumabui chinoita kuti adzo owenza kumabui kutaura paya wakamboita engagement newasingati ikukhuluma owawenzayo wena nalo ongamfuni ukalenga mawungazonda iyalo duduka kudai nokuthi waphinda mabasa asiya yena uyasuka kuwe ngoba usemsebenzini angayifuni uye pakuvuma kunamwana mawutambulula kuNkulunkulu. Don't waste time uchitudza zvatinoona ungachithi isikhathi usitshela lokho esikubonayo nokuthi kutomba kwamwari haatongi zvatinoona kuba kwahlulela kwaNkulunkulu nemabasa atinawayo atinoona imisebenzi esiyibonayo mwari anotonga kufunga kwedu uNkulunkulu wahlulela kucabanga kwethu nokuti Jesu akatotaura akati atarira mukadzi akamuchiwa waita upombwe uma Jesu wathi obheke umfazi wamhawukela asebenze ubufebe kwete kuti angazoita upombwe asi waita upombwe uzoyenza ubufebe seyenze saka ubufebe anotonga mifungo yako uwahlulela umcabango wakho paunobiwa na Satani wobatwa utshentshwa nguSathane ubani Jesu anoduduka uJesu uyasuka ukata kuridzira tsamwa hama yako wanqaphela isihlobo sakho watopinda pautini yewawa usungene oshwini lababulali ufungane pamusoro peupenyu ukucabangisisa phezu kwempilo zviri kureva kuti mwari hatisina control uchaza ukuthi uNkulunkulu akasenayo control nokuti kana aine control mayine control akatenderei kuti Josefu akandimugonga wavumelana ukuba uJosefa wakatenderei kuti atengeswe umadayisi akatenderei kuti anobatwa nemukadzi waPotifa agobidzwa mujeri wavumelana ukuba manje waziri Yes, he was. Amen. Purpose yavela Josefa bakupedzesera atonge yake ukuthi wafuna uJosefa aphile mukufara mukutamudzika enjabulweni nasekujabuleni God afana kutya munhu akukho kusaba umuntu kana akapinda matambudziko wangeneza zviri kureva kuti uacknowledge kuvepo kwake ukuthi wazi uba hakuna smooth life mukunamata Hallelujah. No. Amen. Kana wakatesa Jeremiah achimirira zokwadi Look at the Jesus himself. Yemakuwa wamambo muye unkosi yamakhosi watipa vana wasinikeza abantwana watipa minda wasinikeza iminzi watipa upenyu wasinika impilo watiranga rirombera marombe kodwa uwe kuya pani wakakumbira dumbu rekuzvarirwa kuna Maria wapela usisi kowaswale kuMaria nungu yakwana wakakumbira pekunozvarirwa mudaka masensifikile wapela indawo yokuyozalela nokutevererwa nokutiza azokanjipinde wakozesi wakapinda msemberi wakanaitembeleni akavhura ndima weyawase pamusoro pano nokuti wakativoka lusi wakavhura ndima yake wavhura ndima yake akabuda akasiya bhaibheri havana kumuziva abamazanga woyo wapinda kwapinda waparidza wabata waenza nokumutonga vamashuleni neusiku ebusuku vamutonga neusiku sevemashuleni ebusuku vakatoita muchinjikwa venza isipambano wekukumbira wokucela waiva Bharabhasi kambovhaya sasingesikapambano niyaza nokujatwa nokufira pamuchinjikwa wafela isipambanweni zuva racho rokukumbira usuku lake lokucela kopa akaita chirayiro lapho yenza isidlo imba yacho yekukumbira indlu yake yokucela dhongi rakapidza muguta idonga rekukumbira ngokucela rombe ramarombe wakatakura urombe hwedu kuti supo wakafuma watwala upofu vetu ubatina sibe saka pese
pachinoremerwa. Yonke lapho sisindwa khona. Batireke kusiya nezita ra Jesu Basiyeke ukushiya umthetho wa Jesu wathuma Amen. Simbarenu riri twase kushambulule. Nekuhwane mumiri wedu. Nokulwa nomzimba wethu. Kuti timufadze. Saka anouya achibvuma. Woza ishambulula lana. Itasauri parwizi. Yendanga kusemfuleni. Kana ukaenda parwizi apana madziro. Masambuko panayambuka navanhu. Bridge la kudhira vanhu. Wena anogeza ipapo unopumura. Geza mwana wamai. Weshe hapana mukanwa. Vakati toda kukurawo. Vakiti kugeza. Don't stop. Amen. Kana wapedza kugeza. Chienda kufamba wakashama uchienda kwavanhu. Pfeka. Wapfeka wasangana wabvuma palapa zvinenge zvinosarira pano. Kana wafamba waenda that's our power. That's our power. Mafambiro edu mukunamata. Hatisi mgende. Asiti isipukupu. Nokuti toziva totele. Ubasiyaze simlandelayo. Moziziva? Toziva toti? Arikulenga. Asizo zuka mpata ukamchunya. Takatwa muzio wevu. Tiwane masikiro. Vaziona. Akawaya patiri akatitemera mapara. Akativaise. Tikakunda nekudambura mhiko dzamadzidza. Tikasumuka. Andongoita head boy. Kana kutungamira vamwe kumombe. Vaiupa mavhevu. Siro wakumombe. Nekudunisana mapo. Asi kubva pandasangana naPaulo. Vakatangavatikaziva muparidzi. Vakatikaziva muvhangeri. Vakatikaziva mufundisi. Vakatikaziva bishop. Haisi bishop yechigara. Bishop yezozwe kunemekedzwa kuhoma. Nzekuti Paulo azikana kuti wakatumwa. Zvaanenge ataura izvi raMwari. Anenge adzokera kuna Hosea. Ndakoti timobatsirana ipapo. Musatya vanhu. Mutungamira anoda batsiro yedu. Nokuti muchechi hakuna mutungamiri anomira ega. Mutungamiri nemutumbu. Achiri achinzi paipa yakaonga wakanganisa. Asikaenda ndani. Kuti bekumelengenzei. Kube ngawenzeka nje nakani. Iwe angwenda uchiti ndakamudza kuti anake nje. Wena usho uhamba uthi ngamtshela ukuthi senza bani. Sotobuda bese kuyaphuma. Asibi degree. Akufuni sotamwemtshela omwana. Asinte asize ukuthi mandidarire. Akuphumi ngoba sefulondo. Ube njengabuba. Ube njengebuba. Ukachikwa wakombisa ngehari. That's what we are. Indlela esiyiyo power yetu. Ila kuna manda yetu ko. Power. Ukuzithobela. We win by losing. Amen. We lose ourselves and we win. Nikatokunda. Amen.